Urugudei. Urugudei pamwana. Urugudei. Ndiwe uani. Ndiwani. Ndiwani. Urugudei. Hai bai muri koko. Ondo. Zeni kai no ba. Ondo. Zeni kai no ba. Ondo. Zeni kai no ba. Divani. Ndipita nyawe mangamaya ndinoda. Oyiye iwa wakabata uya hamuzi ipita nyawe. Aisha ine handisina zvekutaura ndabatwa neyana. I'm not going to be able to do it.
Ndine mushonga yekupfuma here, ndine mushonga yebasa here kana kuti ndine mushonga yekuchengeta musha ndine mushonga yechi. Zvipi? Kupi? Ndakamboenda kunganga here ndichida kuita zvikwama. Pandakaenda kare kare ndofunga uyanga chiri mwana mudiki. Uchinoitei? Ndichingonotsvaga kuti akanga abira zvinhu zvangu mubandiyani. Wapiwa chii? Ndakapiwa mushonga ndikaujosefu. Mushonga wakaita sei? Hai mishonga chaiye kungodzimi. Yange yakaita sei? Ah, ndakangotinina chadi izvozvo. Sei wakaita uchadi?